iri renyu rakabva nekwachikosha rakabva nekumaofisi shinzizo nemambo mugadzirise nyaya yajaji nahanzari natandaengerwa nenyaya yemugano vatirati mutudze kuti pakamira sei pamigano yenyu yepanhingirikina tareinopasisa bhuku tarei makagara mugano wangu unogara kumagorosa uko uchidzika unosvika muna mudoto apa pane makuva ekwangu pari kudira mvura pane makuva ekwangu mapedza ndapedza ameno achandaengera pamusoro vadari isusu tichikura mungano wedu wagadzirwa kumashure uko chandavengerwa chirodza jaji mungano wechandavengerwa nachirodza tine paipi inobva pamusoro petengi iri pagumba ndo mungano wangu nachirodza najaji pane tengi remvura tengi riri pagumba ndo rine mabhaundari yetu isusu tengi remvura kuvekwetengi tutari yemungano chete nawe mufananidzona tautiwo mutirindendeke amutuuza mutirindeyona wakundiudza kuti handizii mati aiwa ndikuti amuziva mutirindeyona ait isusu mungano wedu najajika chandavengerwa anotsedza machechi ese ari machandavengerwa jaji andangira paruware achidzokera kuseri kwechikomo ndo nzvimbo yajaji apa pakunyaya kuzoti jaji akuti uku ndekwangu inayo kuti vajaji ini ndakaufonerwa nemukomandi area gova pana bana kuya zvake uchiche bongesi saka ndisabhuku vatengesa nzvimbo yedu vaitaura inini ndikati ndaona area ini ndazvitengesa nzvimbo yenyu sei nekuti nzvimbo yenyu takapinda wadhiku tapinda vidhiku takaningirika kamburi yakauya yakandidaidza inini nasekretari wangu nevamwe amaisi vari pana vanirapa takasaina mapepa kamburi isa mapeki nhasi ndichitengesa mamachechi takatsvaga inya yenyu zvakanaka taugadzike 2 days vandavafonwa nevamwe zvakanzi sabhuku kumachechi watengeswa ndakati nani saka navajaji munhu akauya aitsvaga nzvimbo uyu murume agarapo uyu andiroona kuti akatanga kusvika kwandiri svandisabuku ndikutsvaga nzvimbo inenge inokwanisa kuita chihoro chekuti kutonze kudhemu kwenyu kune miti ndinoti vaimbi vapora vachiimba variko kutiita mari ndakati zvinhu zvakutaura zvika hazvigoneki kune makuva edu plus usaigwa wangu kuchi kuna jaji kana unutiwo nzvimbo yauda kupiwa zvakuda chandavengerwa nekomiti yavo vajaji nekomiti yavo tosangana pamwe chete kana tabudisa mhinduro nyaya yedu yaga inotopinda muwadhigo zvakare uyu murume avara vaini president iti wavhenere ndakati aiwa vajaji vanenge vachirwaravo handingavaite pressure kwewo nzvimbo yedaoda emergency zvanyakuda sei ndo vakandaura kuti amba yazozviruza muchida musingade uchazongona papeko ndaenda kukanzi nemurume uyu saka ndo mazina ndiri kuita ivapapa iri pepa raabata iri mamwana ndiri kukumbirwa ana mapepa akaitwa kumashure Nojani jaji waikosha Gariba kwezi 14 baba wakawapoka
2014 Boze wakati nyaizi ndanababu amebaira nipa 2014 kwa hiyo kuna kanselani kuna jina kwetu it's 2014 atipota wagadzwe 21 akakangari poti papongwe ozi mambo chikundinetsaka ndechekuti takaenda kuoza dhuma chaichikoko takatamira makoti neye nzvimbo iyoyo nzvimbo yatatengeswa takaenda makoti nzvimbo takanaikuita tinonachina kwetu patapowa cheche faith ministry ene zvinhu yapo nepapolisi pamusiwo pamberi pechechi ipapo pecheche roma pane churu chinototi makuva ekwedu chandavengerwa izvozvo takadzoka tokumashoko kwautaura ikoko ajajawa kune makuva kwachandavengerwa nevanhu vese murukisheni handisati ajaji makore esaya vanga vakanyararira mafomu mucha mavo tambobvunzwa apa pamakaitira pamakaningirina pamurutaura pane tsamba yamurikutipa koza hapana nyorwa zvepapi pamakaitira mapamwe chirodza dzina chandavengerwa tapedza nenyaya hachada kunzwa nyaya yenhikiti taita musangana uyu wemuganhu swat of 0214 tagadzirisa zvapera sabhuku wega wega wakuziva muganhu wako sekutaura ataita nhasi tose chirodza jaji chandavengerwa zvemuganhu tapedza hatidi kunzwa kutaura zvakare uyezve headman pamberi apo mamepu emuganhu achauya emasabhuku maheadman madzimambo zvataita izvi tinotenda ana baba headman signature usitawayakusite masabhuku akanga ari pamusangano masabhuku akanga aripo anogama yemapedza chichanetsa ndo muganhu waitoni here bhozi mwangotika bhozi mwangonyawanzi zvemiganhu tapedza miganhu kufunga kuti ndipapo here pamakaitira pazobuda manje sevatina kunyora kuti taita pamuganhu pakati panhai makakosei bhozi kana muri kuti tingadai chirodza aripo ipapo kana muti ndipapo zvikuru hatina chirodza kuti aripo ipapo ndicho pamukutaura kuti mese nachirodza muripo here ipapo amene ajaji izvozve ndo pamakaita nezvaperi pemugani ipapo muganhu ndo muganhu nachirodza chirodza neni ine muganhu iripa unosvika ndareva kuya unosangana kakuro kanobva pakuro kutetu chandavengerwa chandavengerwa ari ku aripo futi pamugani ipapo pamugani apa pane makuva kanonika kanodzika so mapurisa pachinotukonde kuna mudotwe apa pane makuva ekwangwa ipapo panotumhurapo pasipiriwe pane makuva pane makuva angu ipapo maikuti na chandaengerwa izvi zvimwewo izvi ichokwanere chitaurwa kuti pane pamusoro nemambo spidi yekutaurwa makuva avo ari pasaspedhemu rukova kudhara ravarira pamberi matavara vari kuita jaja pamamira yajaji apa nyaya muri kunetsana ndei yekuti vajaji vakatengesa nzvimbo kuti mwana ndosaka vanetsa zvinezvi maporesa vanga vakanyarirei vatanga nekuti pavanika munhu ndakati namba kwavajaja ati vajaji
ndakada kuona mwana uyu murume mwana wavo mwana ndeuyu vakatengesa vari 1 2 zvinhu naamai vari 3 munhu akataura yari jekeraka mumvana wavo pavo bos uyu ndakamwana pamashopu ndakati vajaji makatengesa nzvimbo saka nyaya iripo toda kuti titaurirane ini nekomiti yangu toda kumba kuna baba kuna ajaji tikavapambisa toda ikogwe isusu muso chitatu ndakamurodza ndava ava vakati orit ndianotaura kumba takaenda chitatu ava vakatanga kusaikavesa vaikwekera mapoza vasingauya vakatoramba kutoya ava ajaji avo mumbana wabata vapopota takandibai pano vabovakwira bp sazvinotineza kuti kumangai wazi ajaji bp yavo yaperere koza vazarokepinapira bp kana matenda vanonesa mone ravo iri mapanzvisa ndati tisi takakushiedzai pano unopanzwisisa zvabva newadiyei kuti munetsana nemugano nokuti hatikarambe development nokuti development ndo yatinoita se mambo ndiuzvezwa development kaitanga mambo inotangira paground pane munhu ane chinhu chake handitika munhu asvika zvakanaka kumasabhuku asvika zvakanaka but asvikapaonda kuti baigiya kuchida usingadi uyu ndowaiyoto muvileji vamwe nenzvimbo dzatitosendiwamwe vanhu vanana maproject machirodza imomo vamurutosainira vanenge vayakwati kumusangano vakatotavabata kusaina noti zvikudiwa muwati achandavengerwa murutaura pambiri kusaina project inoenderana nenzvimbo yacho apa pataunship ane pagoti kuendera ndo panoenderana neproject yehoro unganisa horo mukati memisha yevanhu nzvimbo yakasairwa chiti nzvimbo yemachechi yonzi nzvimbo yemachechi avapinda mahoro zvaakufanana dzopinda mabhaweni takubvunza mauya zvakanaka saka ipapo pane chechi iri kunamatira ipapo pane chechi tomori machechi esa komusiwoka aiwa tani api because mabasa atakwazi pane johani masowe kune bongesi kune st peter vese ava vavaya kuna mambo vakasainiwenamambo vamwe vasainirwa vamwe havasati vakaenda varikuteerera ukadzuri vamwe vakatoenda ipapo pada kuiswa ukadzurwa vakatoenda matsamba nendavu mapepa mamwe ndo amunawo application this is an application of waiting list because hapana pavanonoenda mambo asati aisa city ona zvisati kundunyepere vanhu sapo wanzwa mira because isusu tiripo pakubatsirai pamunenge musinganzwisisa ndiriva imimi munotofanira tokumira kuna mambo taitaita zvakati panzvimbo ipapo but wakaita ngouri kuziva ona osiri kuita sei because kana pakatonzi nodori kuti pakanzi ndepe machechi pakanzi ndepei ona zvinova zvinenge zvisirizvo because chandavengerwa ndofunga kana ndirangarire mune nyaya dzenyu dzamawira kuno handitika tikakuti enda munotsvagira pana munhu iye angapuwa nzvimbo atengeserwa nzvimbo pamba peorana hamene vainetsana nemukadzi wasabhuka ivapo takatenda munovatsagira nzvimbo takuda kuedza kuti mutseke nyunzi sabhuka ukati hatisisina nzvimbo dzekupa vanhu vaiva mai yake mai vake ukati hatisisina nzvimbo then iwo wozoti waya munomu wakuti une nzvimbo futi iwo wakambekuwata usisina nzvimbo asi wakataura kuti aiwa mambo vanhu vatiri kunetsana ndepemachechi handitika asi ivo vemachechi vachoni vochimirira vari ivo vega iwo uchivatsigira ukanzwisisa kwete kuti wobva daiwa paneningiriro because anenge anonokaka because kanzuri inenge ida mari mambo anenge aida development munzvimbo ona because chechi dzepasi pemuti dzinenge zichiita isusu tinongoenda pasi pemuti hatifanira kunoteerera kupi kukanzuri because dai makafumidza kuningirikina because ndedzemawaiting list dzakundutipa idzi because dai vakabva vauya naro vabhadhara waiting list chandoziva kana vanobhadhara waiting list mavabvumidza kuti vanamatire ipapo munova mambowa fomu anenge anepreyaya anosainwa newesabhuku osainwa nakansela osainwa namambo haasainwa naidmeni yake anosainwa namambo muri 3
maona but iri waiting list ndekutokumbira nzvimbo kana pazomukawo nzvimbo ndopavanozokuti aiwa chiendai pakati takuwanirai pakati maona ndozvinoreva waiting list vanokutsvagirai nzvimbo ndivo maona because kana mune nzvimbo imimi sabhuku manyora maninese ine village tapa ningi naningi inonamakira hapana chinotombononotsa nokuti ivillage inenge yatase yatopa vanhu pekunamakira votoenda vonotase votopuhwa hazvitombotori kana 6 months vakadai vakutoningirina vakatopedzera but vakaenda newaiting list kwabudira ningirini ndokwavanemiswa apa vakanyora ningiri kwavanoda kuningirina inonzi chi kuti havana kunyora inowanzonyorwa kuseru vanokubvunzai kuti muda kuisira kupi institution kwakazonyorwa institution beside that imimi nharo dzenyu dzanga dzifanira kuti dzaifanira kumirira patsiri pamugani zvekuti chechi pane uyatoita horo pane machechi harisi basa replana ndo basa rake injiniya anokwanisa kuziva kuti apa panokodzera zvakati nezvakati ndezvaplana kanzovina proena injiniya wayano ndiye anodhisaida ana akozvibvumira kuti paitwa horo indokuitwa bcause anozoona zvichikodzera kana apedza mozotaura pamusoro ebaba avari mashure amunozotaura pamusoro eshangami takatikumbira kubvunzawo kunetsana kuita masabhukudzira danzwa pari kupinda vanhu vechechi vanhu vechechi pavakatanga kuti vakunamata vakanokumbira sabhujaji here kana kuti sabhuja nenge pamusoro dai ini ndimwe machechi acho kunga vakatenga nzvimbo mukomo wangu ye asi ndopandionamatira ndakamira kuchechi kwedu pamapepa amunawaya takatwafambira kubva mumashure nangwa amusana takatosvika kumba kwavo sechechi kuti zoenda tizopiwa mapepa iroro 2022 katobva pamusana tabva tatodhimbirwa bva tichiende kumanhenga tasvika kumanhenga abataiwachi imichi nzvimbo inyandi munayo kudhara makona chandavengerwa ndizvo saka imichimira kana chienda zoenda budget tozokudzai mozoti tizoti pastendende machechi 2000 square meters kuti ingave iri mari tozokudzai saka pakazoitwa budget ini papandazoti kakazoti feedback yakakona kuti imari pasquare meter saka pesa kuti andakamuta hold asi pakazondaiwa kuti chechi pakuti patengeswa nevanhu kwajaji saka ndakapona nevanhu kwachandavengerwa kubva kumashuro saka kuzizva tine mapepa atinaagara tisina zvafola nawo avanakase pakuti patengeswa saka tazvira kuno saka so vanhu vakati paisusu ndevanhu kwachandavengerwa tatenda zvomumao ameno sabhukujaji ameno pakapuwa vanhu vemachechi imi makanga muri kuti makazviziva here kuti vanhu vechechi ndiani akapa vanhu vechechi nekunamatira kunamatira ndindakavapandakaitandakura nzvimbo yangu chadi imbonamatira zvechianditora nzvimbo yangu makapani wamakapa ndiani ndakapa aiwa vamuri vemachechi wamakapa pamusoro ipapo toda kuedza kubatsira baba panhau yavari kutaura yemachechi vechechi vari kunamatira ipapo vakauya kuna baba 2012 akauya kuna baba achiinhengerena handisi kumuona muno ari mugara anonzi mugara bizeti ndo vakauya vakakumbira zvikanzi nababa imimi kana muchida kunhenga ndifanira namatira zvenyama kana ndakuda kuzovashandisa kundoita se ndinoneta tiri ipapo toya pamugani ipapo patoitaura ana baba vedu vese vaiwirirana nababa vavo churu chaari kutaura ndikuti anzi churu ndo pane makuva avo vakatonokumbira kuna nababa ivavo nevamwe vacho vakashazvinzi toenda kuti tiite tinhengerwa pati but muri mubhuku medu isusu
muganhu unobva padhemu tichitedza kagoronga ika nepaseri peshopo yanori tichikwidza takadai kunosvika pana vamudara panza mai amaikiriana vane kashopo kekutanga kakumusoro ndo paenda nemuganhu but apa zvakazondinetsa manje chokuti zvacho utazovena zvozvindoisira zviri kundikana asi uyu murume waari kutaura akatotanga kunosvika ikoko akanoona uyu akamubudira pachena kuti ai nzvimbo iyi haisi yangu nzvimbo ndeyachani ai nzvimbo ndeyachani uye zvine zvaakutaura kuti muchataura kana mapuwa pamusoro chakaveka ndinotenda kuti dare rino riripo pachokwadi haripo pakuti tinyeperane kana kuti tikriete nyaya pasina nyaya. Ndinotenda kuti inini pandakada kuita development munharaunda ndakabvunza ndichida kuziva kuti miganhu pano apa pakamira sei. Information yandakatanga kunzwa ndeyekuti I think kunenge kunana chaendengerwa. Saka ndakaona mukomana uyu ndobva ndamuapproacha ndachikumbira kunzvimbo yakati zvinoita se uyu muupenyu hwangu. This is the third time wandiri kutaura naye. Ndekechitatu kutaura naye. Ndakataura naye kamwe chete pandakamuintroducewa nemuzukuru wangu anonzi John. Ndobva ndazosvike chipiri ndichimubvunza kuti zvapapa. Akanditi pekutanga handikwanise kuti ndikupe ikoko ndekwajaji. Ndofanira kutanga ndataura nagara jaji. Ndikati zvakanaka ndichadzoka futi kuti ndizonzwa kuti mataura here. Ndobva ndazodzoka kechipiri ndakamuona ndiri pachigayo. Ndobva ndamubvunza ndikati nyaya yangu yapapi makazowirirana here zvikanzi ayo ndara jaji haasi kuita se zvakanaka ndichaenda kuzomuona because ikoko ndekwajaji. Ndobva ndanyarara zvangu. Ndanyarara semunhu ndiri kuda kuita development munzvimbo mangu. Ndakazonyatsonzwa kuti since anga anditi ndekwajaji ndobva ndaenda kwajaji inini. Vandanoona kwajaji vandabvunza jaji zvakazvikanzi aiwa muganhu wangu inini nachaendengerwa unobva pakakova aka pane vachechi yakaiswa yezayoja zvichidzika kunosvika ukakova ndo ikubva apa kuti zvichienda uku ndekwangu. Zvakanaka. Saka mukuita application inoitwa sekuziva kwenyu hautange kungo yavari kutaura that's deformation of character. Hapana ane umbowo kuti akandiona ndichipa ava mari. Kana uchiziva kuti ndakavapa mari ndokumbira kuti uritse gwaro rinoratidza kuti ndakavapa mari. Those are yeses. Nekuda kwokuti ndinoda kuita development and you assume kuti nini ndakabhadhara mari. And ndadaro zvikanzi panotanga paitwa village committee. Tabva village committee tichaenda kuward assembly inocheiwa naheadman. Takadaro tichidaro then posainwa mapepa posainwa zvese and we did every channel iyoyo. So pakanga tasvika kuti chichizoenda kunosainirwa chizoya kuno kwamambo then ndo pakazoraiza kunge nemakuone kuti tanga tichisvikawo tichitarisa panzvimbo ipapo ndipo pavakatanga kuraiza nyaya yekuti patengeswa. But in fact there's nothing like that. And kana uine umbo hwokuti ndakapa ava mari ndokumbira kubudisirawo gwaro racho and uyezve iyi nyaya iyi kana ichinge yauya kuno kwa mambo you are not supposed to include me. Inyaya iri pakati pachaendengerwa najaji. Inini you have to I include nyaya iyoyo because I'm not part of the puzzle of it. Ukaona wakuchinge uchiti uda kudhirega mumwe munhu munyaya yako wakuirasa svikai pamambo. Munyaya yenyu iri kugumira muganhu wangu najaji nachaendengerwa wakamira zvakati zvokutora another third party and so forth. Ndofunga kuti hazvina kumira zvakanaka. And then ndinofunga kuti I can also place charges against you for you to identify or justify your act. Isusu nyaya tiri kutaura sezviri kungotaurwa inyaya yemigari. Kana mapepa enyu akuri kuchifara chandinokurudzirai vanhu pamunoenda pamawaiting list munofanira kuramba muchirenewa every year. Ezinondi pamairi ndera 2022 kuratidza kuti gore rakapera nerakaningirikira nerino ranho
vanenge vachikotarisa vegore rineri havatarisi vakambaapply kana kuti makaona nyaya dzedu dzichinetsa kunyanya kune vana mamusana makasununga wena una edmei panenge dzekunamata idzi tikuda pekunamatira tikushaya pekunamatira zvikutora nguva mawana saka pamwe pacho nesabhuku nyaya yamama makashedzerwa nyaya yemigaro ngatigotarisane nenyechi imimi kana pazoonekwa kuti ane mugano ndiani izvokuti minhingiriti isu chatiri kuda ndonga toda kuziva kuti pamugano penyu imimi bhozi kana hedman vakati nhingirini asi vanozoita simba kunyange makaenda kukoti nyaya inozongonzi ngaichidzokera kuna mambo wachinogadzirisa fake zvemigano izvozvo ndonga takamhenge takataura kuti esinesi vanhu musanetsane nenyaya yemigano nekuti migano yemadzimamba isati yaita se zviri toko kwese kwese isusu wedu tofanira kugumira muna mubvisi but chikwaka anobva ati inini ndinosvika kuno kunota nenge akutedzera machi maboundaries echirungu akayamai manje mawana ndosaka maa muchinzwa paipe sabhuku ndaida kuenda kugadzira ipasi bhozi munhu anonyatsoziva mugano fatende yemavillages munhu unotoziva kuti pane chigombo rakati nerakati kati pane bani kana kuti pane nhingirikiti pane rukova kati pane chigoronga watefu munhu wakadzimira watanga kutaura kati kunoto nemakuva muchitaura makuva but vanhu vakare nekuti nyaya dzekuwirirana vaigona kufanana pekuita sekurigana nekuti maiwirirana asi tandozvikumbira isusu inyaya yenhingirikiti yekuti kana munzvimbo mauya ndofunga masabhuku patinoita musangano kana pese muripo tinokurudzira kuti kana mune vana vari munzvimbo vada kuunza development ezinezvi tinenge tiri pamagroups hatiri mimi kana musipo wamimi asi yatiri masabhuku ana mp ana minista tichitaura kuti seko mamusana muri kuita sei muri kusaririra mawana izvi techitasira kuti kana nzvimbo yauya vana ngatitasi ngatibatane tochidzokera panyaya yemugano panyaya yenyu iyoyi yamuri kutaura mataura aita amamvita sabhuku mati takutombodzora nyaya iyi kuti makati pavakauya imi makatora komiti yenyu muchida kuenda nayo kwajaji pamaida kuenda kwajaji maida anotaura nezvechii mamusiri kugutsikana here kuti isusu hati kuti masabhuku muvenganiswe nevanhu ava mukanzwisisa ava vanhu ava musaite kuti kana maiwirirana because pane vamwe vanoti vakaona mumwe munhu achigara development vanoenda jerasi kunyanya veukama mawana kunyanya veukama ndo vari vari dangerous mawana akaona mwana womukakando kwabamini vantu kwabamukuru vanokwana aita zvinenge zviri nani anoti aida kutsikirira kuti dai ndiniita sei mawana izvozvo ndo zvakaitira munhu mutema kunyanya kunesi vanhu vatema hatidi kuona mumwe wedu achiita sei because isusu kuti tinotara panyaya yemugano kana tidai tisvike panonzi paground chapasvika maona nekuti toda kuti tiwane chokwadi hatisi kuzobva patakapa decision yekuti chandavengerwa changa achituka mambo kana kuti jaja changa achita sei achituka mambo izvozvo pane pana ndaona zvangu panyaya yemugano masabhuku ndaona panenge pane pavari kumirirana asi kuti ndikuva pakangopinda nyaya kuti pamwe patyirwa pamwe patyirwa wezajaji pamwe vaitaura mugano wavo ndanzo vaitsanangura zvakakura kakubva kumusoro vachidzika kunobuda paspiway ava vachandavengerwa ndobva vataura futi nyaya yekuti kune makuva futi kwajaji ari kuzasi kwedhemu saka kuzasi kwedhemu kuzasi kwespiway saka mugano mumwe chete hapati kugonetsa unotasaidare renyire kuti unomodzwa fungo woita kana unzuri sabhuko kana wasvika muno munofana taura zvenji zvichiitwa muno and I know iwewe chandengero hakusi kutanga kwabvira kuna baba wako baba wako ndakashanda nawo kumakore akawanda ndakazovamisa kusabhuku pamusana pei teokokutengesa saka chimbogara vamwe ari vataure wakuwa nzvimbere uta
Wadawa nani? Andila kusurudzira sabhuku avotaura vasati vataura. Pana vakatsunga. Avaitaura iti. Ndichakusurudzira sabhuku. Pamusoro yevanhudare muno. Inini ndakamira pano sekta repachachi. Inini ndiri kutaura vanhu vari kunzi kutengesa. Sabhuku haana kutengesera ngumo kuita kuti ndikiri development. Mai vakauya kwandiri tiri pafree market pamwe. Vakati pane munhu ari kuita development muvillage medu. Zvinenge zvadii kuti tidenzere village assembly. Titange takanda nyaya kupi kuvanhu. Ndikati zvoshuwa mama mutora chokwadi. Tikadedzera village assembly toona kuti zvingamire sei. Ini pandaramba ndipekuti murume uyu akabhadhara mari kuna sabhuku wangu. Haana. Nekuti mai vaitouya kuzoti tiite village assembly. Haya, iyo nyaya inozo chinomboitika wawana munhu aitanga kuti paiswa mari pamberi zvibava zvogona kunzi mambo vakatodyira aiziva zvirambike noti totoziziva kuti munhu kana akaona ngenyaya sikuenda ndekuari kuti izvo zvanozongoita sei anozongotaura nokuti anenge aita sei but panyaya chinodiwa mafixed mawana isusu tiri kutaura nyaya yemugano munhu kungotaura kuti inini mugano wangu unobva wakadai uchienda uye achitaura kuti unobva apa neapo kana ndakati zvamuri kutaura zvipane pari kusiyana mambo uchitaiwa ngatiende paground tinoona ende pando nechembere mumusha munotowanikwa chembere dzinotoziva ndodzatinonyanya kukonsida chembere idzodzo taurai kuti vamai pamusoro evadare ine ndiri pano ndakamira panapa ndakamirira kwachandavengerwa isusu tichikura muvillage medu mugano taiva nemugano road inodai mugano chimbi chechi yematawa kwanga kuri kusaidi kwedu isusu tichikura muvillage medu tichideva negomo kudai kutenderedza gomo tonodzika muchikura kuregore 1966 24 March yakauya nhai manje mirai ndipedze tichikura cheche machawa yakaerusaidi tichideva negomo kunodzika makuva ari kutaurwa nababa mati maenda nerodi mugano road inodzika kudai yaenda kudhipi rodi yakaita sei pane rodi inodzika kumagadheni ndoyaitwa mugano ndoyataita mugano ndoyaitwa mugano chimbi anga ari kusaidi kuno akarokwa chandavengerwa nanhasi chimbi ndokwa chandavengerwa amai taura chokwadi nokuti aina remember ndakaekumira kuchinani kuna murewo ari chancellor webdc takava tichigadzirisa nyaya iyi takazoya nani nachinakwisa takataura naye chokwadi andivona anonyevesa aiwa chimbi taitodedzera ndokwa taitosvika tidedzera pane chibhoraini chimbi pakanzi chimbi apa kurugano kudai so aivantoka chandavengerwa kana pataita musangano aitouya kwachandavengerwa ezvinezvi pakazoti netsenhau yemugano ndo pakazonzi nachirodza mugano ipaipi paipi yeshepu yakatsika kudai so saka tichidzika mirai tichidzika makuva ari kutaurwa nababa ava makuva abuya vedu amai vamai vedu takavaviga 89 musi wa10 October makuva vari kutaura ava zvokuti takataisa matombo last year but 1 makuva vari kutaura kuti ndeyavo baba vari kuti ndeyavo problem one yakusenda zvemugano nokunetsa uyu ari kadevelopment haane kuti muvillage machandavengerwa anongoisa maaita imomo saka zvizvokuti munganyarozvita personal yokuti apinda kwedu chinenge chiunyakundiwa ndechongoti pamwe wadawa respect yokuti uku hakusi kwanhekwekwani development haina painoramba kwene rimwe village kana kwerimwe inongoita ende ndichiwedzera tiripa development kana ichiuya hamuirambe nezuya akauya chakapira mapepa akakaenda kukanzuru
kanzura yeibvunze kuti mbumani inomweya yedu yoseta zvainoda ipapo nokuti kanzuro ndeinomirirani mambo ende mambo neendirimo mukanzuro saka kuti iwiriranai kuti idevelopment ekuda munzvimbo menyu horo yakavakwa mwana wenyu achatsvatira imomo achada kuya kuzve bhuku achida kunwawa imomo zvinobvunwa noti horo inotambira zvese saka musade kumwidzira kuti uyo achapuhwa mari ichirodza kuti chandangerwa achapuhwa mari hapana anopuhwa mari inobhadhwa kukanzuls masquare mita aanenge achida uyu kanzu ndeyotora mari ndo zvatakatoita pamusoro changamiri indogara kwachandavengero mataura ajaji isusu vanhu vachanengero vanhambura padevelopment but mataura akanyadza uno ndichizwa mugano wavari kutaura ngavatitauriro pazvinhu zvakadevelopwa kudhara zvavakasainire zviri kusaidiko kwava kutaura kweseko right inenge nditaura zvakadevelopwa zvakasainirwa nachandaengero 1 tine musha wevanhu vari kugareko kudhara uri machandaengerwa utori kumberi mberi kwezvavari kutaura ndoshamisa vachitaura kuti mugano uri papi right tine machechisi ese ariko kwakasanirwa nachandaengerwa akatopegwa nekansel tine kuri kuvigwa makuva evanhu vari mulokesheni nevanhu vari kuti vakangorozogara vevai vari kuuya kunachandaengerwa kukumbira kukumbira kuti atakuvigwawo asati ambona pachinzi vanhu vanoenda kwajaji apa parikunamatira vanhu mumasoro vachona vakapiwa funani nachandavengerwa saka indi kushandiswa kuti ajaji mugano wataura wamashopusi wese uyu waita zvakanaka taitoda tataitokoshati kodharingangangotiudzawo nyaya yemakuva tiri kunzwa kuti sabhuku ari kutopa vanhu marokesheni ndingosanza zvakanaka mama asina ndikusanangurire yakamiri mutemo wamakuva ayapa akuti uyanopa vanhu makuva achibhadharisa mari yatoo inonzi yayehurumende kanzuro ndiyenofanira kuongorora zvese izvi kana muri kutoita izvo achanengero unobvisa usabhuku haunoiti kubvisa ndeenda kunomwe munhu nokuti kana wakoda uchibhadharisa vanhu iwewe uri sabhuku unobhadharisa uri sani pamusoro yemama uga handagotara nyaya kuti sabhuku arikubhadharisa vanhu ndati chititendera kutaura zvandautaura ndikambura sanguikamutesangwa kana pane zvatinenge tabata ngatinangokusiyo chimhanyamwenanguti patoita nyaya inenge yakatoita irisetseti zvekutotiyo izvodiki yavaunganira pane amatotanga kutaura yemakuwa nekuti tatozvinzwa kunzi kune vanhu vari kuita zvinoti ndongo yatinotofanira kutotisasabhuku kuti kana vanhu vachinge vauye because zvinoita kuti vanhu vauye iye anenge aifanira kuudza edha mambo kunogara takaudza hedman ofonera mambo kuti mambo kuna vanhu mulokesheni vada kuti haana pekuviga toita sei mambo ochimuudza zvekuita sei zvekuita iye akangopa decision mambo asingazvizive ona because pamwe ataviga munhu ari kutsvaka pamwe ataviga munhu ane mhosva dzake dzaakapana ona pamwe munhu ataviga munhu ane zvipini muno pamwe ataviga munhu ane akaita makunakuna muno ona izvozvo zvese akango asiri kuzviunza kuno ndo panoti dzimwe nyaya dzinenge dzitange dikika dzinozoita kuti dzizoburitsa zvimwe zvakaita zvakawanda asi zvamuri kutaura zvemugano tiri kupanzwisisa pamukuita pamukutaura pakuti pavari kutotaurawo ari ndekuno kumucheto chandavengerwa ari ndokumberi kwamuri kutaura ikoko zvisati dzimwe nyaya tikatozozipedzera kupi paground because muromo ezinge tiringomo muno mutei tanyatsonzwa because pamwe taifunga kuti pamwe chandavengerwa changotaiwa tiri kunetsana ipapo aiwa zveshuwa ndepani ndepajaji kati jaji achatapa tiri kunetsana apa ndepani ndepachandaengerwa toataregedza kuenda kupi paground but nyaya yatoko ndekuti takuchiuya paground
tochinyatsoita sei tochinyatsorapa nemugano nepapi aiwa zvina kuipa changamire nzvimbo ndeyenyu munouya makasununguka vanhu vanenge varipo ende makuva muchaita sei muchaona chimwe chinhu chandakandisi kutoziva chekuti chadangerwana nzvimbo wozvatarwa najaji ukukwesera that means chadangerwa hapana painapo wozi kune location ukuna jaji ukuna chiperi una chirozi asi nhau iripo development yakanaka stiri tinofanira kuti munyika munzvimbo inoite development but kana ukaita development tokanaswa nevanhu aiwa ndizvozvo aya chinoitika manje ka pawati location mudhara wenyu kuzoti azobviswa usapu ndiye akazadza location iyoyi uye mudhara chandavengerwa aya tikutaura kuti chaakazobvisira asi ena location ndekanzu ndekanzu achadengerwa tataudai kusazitaura kanzu ndemuridzi welocation asi baba wenyu ndovakazadza location mbuye vachitengesa takandomisa baba wenyu kuti hamuchakodzera kuti asambuku mumupedza kutengesa nzvimbo yemulocation rwese rwiwo takauyako tinana china kwetu ndakauyako takamisa achandengerwa chandengerwa namunemo ndo watakamisa nenyaya yekutengesa anzana achandengerwa munogoneni kuti ndini zvangofanana panyava takaenda panyava papane nonzi mangezo rei amoti alocation akaita kuti ite location ndepekanzu but ezinozenda munoona panyava ona sabhuku anga aripo ndiye akapedza kutengesa manzwaka ndo zvinoitika kuti kana yalocation isu taitorwira imimi ndofunga togara takataura kuti pakadzimira paita location muchashaya pekutonga mawana ende munemusisina pekuti ase pekutonga because hapana pauchazotonga munhu ari kulocation kati kunzwisisa ona kana muchikwanisa unoatonga nemisa pambi dziri papicha dziri kuita chipambi pamuziwa mawana hamuchakwanisi ndozvatetichibvira kuti akomanaka musangotengesa misha mawana misha ngairamba imuri kuti chiremera chenyu chirivepo but mari yacho inonaka ende inoyapa yakanzi 10,000 inofunga twapuwa mari but kana yapera ndopanozoona nambinakuita sei ende munhu iye anenge akudevelopa zvokuti kana neunorwadziwa waona kana adevelopa unenge wakuti ndaimboapa pamwe ndozopedzera wakuti chiva uite garden boy pamba ipapo waona watengesa saka ndo zvinai zvichitirwadza kune vanhu vanotengesa kwete kune masabuku munozongoshandiswa pakuisa signature maona but vanotengesa varidzo nzvimbo dzavo saka zvinotirwadza nokuti makati chandavengerwa hasisina saka tati isusu tiri kuuya kuzona pamugano imi mune mugano yenyu yamunoziva ende mune chembere kwete kuti musazotora chembere dzinotaura zvekuuya kwekunonzi kwemachechi auya maimanja itaura chembere dzinokudza kuti apa papa nemuhacha apa papa nemuvanga mawana ndo vanhu vanoziva mugano makwana munhu anotaura miti yakudhara mozvano munhu iye anoziva mugano but makwana munhu akutaura zverodhi nezvii hapana mugano waka rodhi yakazoya nekufamba kwevanhu hakuna makwana munhu anotaura mugano werodhi anotaura mugano wemaraini egetsi emagetsi hakuna maona asi munhu anotaura rungova nezvisipiti nezvakadaro daro ndo zvinhu zvaivako kudhara zvaizikanwa izvi zvazoya nevarungu izvi maona machawo kutokumbira kunana chandavengerwa kana kuti kunana jaji kana kunana chirodzi movapa ndovamakuti ndovamugano wenyu aiwa isiriyo saka ndofunga nyaya yenyika idzi hameno mambo inotoda wendiwa background tonoona kuti zvakamira sei imbavabvunze kuti apa chiro chatirendera handi nyaya yoda yekuti moda kuningirwa nehall uyagerwa imi vabvunze hamusi kudara paitwe hall mese masabvumuri okay ameno sabhuku jaji nemisabhuku chandavengerwa panyaya pamukunetsanana ndo padaitwa hall pando papachinamatiro apa pachinamatiro
ndavapa mapotoriwa ameno chandavengerwa panzi kwanza kutaura zvokuti nditsigire kuti vachaji vari vakapa mapostori nokuti mapostori ikoko ndoa ndatokurura ikoko pandiri mwana mbiki iyo paona kuti vakati paka munhu akapa machechi ese ngaakwaramba ugomurini ivo ndochati vakazopa gore because ajaji ndakabvunza vana vavo vaipanemwenza nditaura navo navo ndichiti roma yakamhurwa nekupi kuti roma itange yachaiyo vakachaindorunda kuti roma yotizonzi yailapa musiwa yakaya sei vakataka kuzviziva kuti yakabva nekupi ndakasaka mimbozoti kukwegwedza kwenyu seka minorunda vamutorina kuti imimi semasabu muri vairi zvakuri kuti pane ndida kuita muri kuwirirana nayo here kana hamusi kuwirirana nayo mambo development inoitwa vanhu vagara pasi pakuwirirana ene indoti development yayonaka ngaimomire akawirirana ngaimire zvacho dzokera nopamubvunzo kuti vanenge vari kuzvambarara havasi kupindura changamire vari kubvunza mubvunzo wekuti vajaji nemi vachandaengerwa muri kubvumirana muri kuda here kuti musha yenyu iyoyo iitwe development ndo mubvunzo wavari kuda vari kuda hongu kana kwete ini pacho zvangu ndiri kuzvifarira ndiri kuda kuti nzvimbo iyo iitwe zvinezvinezvi apa ndakutaura zvinhu zvese ndisingafaniri kuti ndinhegare pamuchauya paground muchizonhegara vanhu ava vanorwadziwa nevana vomumusha kuti vaite nhengarekeni takuenda kudhibuko ndiri kungoona kune vamwe vari kunhengerera tofunga ndo vangu vachitaura kuti tiri kuvasainire here vachiita maprojects handizeri saka inini panondirwadza machipa asi papepa ramina ine masignature e7 masabu akasainira achipo isusu vatendi kuti tina matopa ndizvaisikaonyo isusuwo futi nekuzoya kwakaita kanzu ichiratidza kuti ndo yaaichaji nzvimbo iyoyo ndo iri kutengesera vanhu ichipevhera vanhu isuwo takanga taendesawo bepa redu ndo waiting list yamina saka isusu mukupiwa kwedu nzvimbo iyi nachandeengerwa mana jaji ana chirodza ana munemo achiisawo masignature avo ipapo kuna 2012 mashuro ko nhasi kwauya development hachauyo chiziviswa kuti patinge takambokupaipai taakuita zvinhu isitagarawo chikuzwa kuti panofanira kunge pachibhadhara nokuti chechidevelopment kunamata mari hasive kana kwaipa zvavo asi tine tichiona kuti tine nzvimbo yatiri kunamatiro mari tinogona kuitiwo zvichiva nemutengo namambo zvichivawo nenyika enzwai kukoma zvamuri kutaura zvakanaka chose munoziva chakaita kuti apo kana makamunzwa nyaya yekuwadhi 18 yakazoendana honorable vatinoningirisa pana kansila akanga ari kwainzi Nyambezi akaaplya achida kuti paitwe chikoro ndobva nyaya yangogarirwa handiti ndobva kwazoya munhu akanga achida kupaita ndobva nzvimbo yaida sei yapuwa munhu wewe ndo zvimwe chete neni chinonzi waiting list ndechekuti gore rega rega kunoenda uchinorinyiwa imimi makangobhadhara pawaiting list yenya 2022 makangoenda ndokubva makanganwa kuti kunofanira kunoita sei kunorinyiwa chi waiting list dai sabhuku ndokana mbedza kutsanangura tine vanhu hobva tiri kupa machechi muno mukanzwisisa pamwe mamusingazivi sabhuku ushu wamuri kuti akakupai nonzi chandavengera zvaaifanira kudai akaita aifanira kugara nemusha wake mukupanzwisisa inonzi village assembly
inogara mwana wese ari ane 18 years and above. Vouya voti nhasi tine nyaya yecheche yeJohani Masowe kana kuti yekusenti Peters kana kuti yekupi yatoda kuti vakauya vachikumbira pekuita sei pekunamatira vachiudza mushandiri then musha wochitanga kuzeya vamwe vanoti ukativape vamwe vachita iwa tiri kuwapa vanhu vachitaura zvikonzero zvavo pachinyorwa maminutes nasecretary ngokuvanzwisisa then papera sachairman sabhuku ndiye chairman wevillage aona kuti musangano ndofunga wasvika pabhura yacheka makumbo ochiti vabereki tambonge tichizeya saka taona kuti tochivhota toona kuti vari kuti ngavapuhwe vangani tomoti mumusha mune 100 pakaita vanhu 51 vari kuti ngavapuhwe 49 vari kuti aiwa ngavasaita sei ngavasapuhwa majority ndoinoita sei inoteedzerwa kwavanyora tsamba mawirirano yakuenda pavhidhico inasabhuku nevanhu vake 4 inenge nevanhu 5 vari 5 kudaro vakuenda kuwadhico kunochewa nakanseri vonoprezenta nyaya yavo then vaprezenta nyaya yavo panozoenda inonzi ward assembly inochewa namambo but inochewa naheadman papata vanhu machandavengerwa mune vecheche vakaita se vakapuhwa vanhu vese vachinzwa masabhuku vese achinzwa papa uri kwanzi ndo panozonaka kuti jaji obvataiwa pavakapuhwa panzipo pangu kati kwachirodza ai mamira kana wazoda uziningirikiri noti iyo yazataioni maona potaurwa nditi paward assembly paruchewa namambo naheadman then vapedza pasha ari kuningirikiri yochienda kuwadhiko kunochewa nakanseri yobva yagarirwa pasi masabhuku obva isa masiginicha masabhuku nasekretary kuti tawirirana kuti ava vaita sei vese kwenyumu kunenge kuna about 26 vese obva vaita which means vanotiva 52 masignatures zvapera yochienda kunonzi kulens takuenda kukanzuru makanselors kulenzi kunochewa parizvino kuri kuchewa nachibata mutu ndiye kumakanselors neanocheya lenzi obva yobva kansela wenyu imimi ndiye anonzani uyo nguva yatoonekwa kuna andizvati kwakuna jonga obvata vanhu kwangu ndine nyaya iyi yobva yatanga kuzeyiwa nelenzi committee vaizeya yochizoenda kupi yakuchizoenda kwatinoti kufull council mambo anobva anosangana nenyaya yekwenyuko nekuti vakamboita assembly yacho vanobva vaita kuti vaipushe kuti ita sei pasi mokanzwisisa kana yakudzoka futi inodzoka nemurorongo wayo neuyo saka ndosati kuti kana imimi nyaya yenyu haina kufamba saizvozvo maona imimi makangoti zvamakaenda kukanzuru vamaiswa masingafanira kuenda pawaiting list dai yakafamba nemumwero uyo mari yamakatowesta kuwaiting list ingaida iri yekutoti mungadai muri kutowesta kufambira matsamba enyu mutaapapi nekuti izvi ndezvechechi zvamapuwa nevillage muvillage but kana makuita zvewaiting list kanzuru inotozokutsvagirai panenge panze pabuda machechi ndo pavanozokuti chiendai munonamatira apo nokuti maenda pawaiting list zvafanoti ndikutsvaga imba pastendi panyava painenge yabuda makanyora kuti nyava vakutomirira ari panyava pachazoitwa maningirikini maona ndosaka ndiri kuti dai makaita zvokuti chandavengerwa angada yakabhari kuisa signature yobva yatoya kuna mambo yobva yatoiswa signature kanseri yoita signature chairman weningirikini wekanzuro yoita signature CEO zvabva zvatopera zvakutomirira tochienda kufull council hazvaimbotora kana nguva yese yamukutaura 2012 izvozvo mungadai mune nzvimbo yenyu iri iningiri ndakupa example munovaka here chete imi muri chete ipi munovaka here zvino hatipe nzvimbo yakadaro nokuti iyo inenyorwa nekanzuru pana masquare meters anobhadharwa ine ndiri mumukanzuru macho
kana muri zvokuti ana John Masoemesa munomamusana muno matina muno atakambopa vanoita kuti ndine nzvimbo yandakaenda kukumbira kukanzuma yakanzi munomboita pamunenge muchida pamusasa pamunono zvafane nepacoca-cola ndambokupe example yepacoca-cola pane mapostori ari pacoca-cola yani ende makatarisa akamuvwa nekuti pakuitwa development maona saka chinoitika ndekuti kana makangwara imimi kuti musatorerwe nzvimbo munonoapply mopuwa ma-square meters enyu amunenge muchipota muchibhadhara kupi kukanzuru because kanzuru yakakupai munoziva kuti maasefi hapana achakubvisai because apa vanenge vachipoti samuchiona narume vanenge vachibhadhara nokuti wakapuhwa pekuita sei pekuisa building maona imimi tsvagai pekuti muda kuisa building mochikumbira kumasabhuku kuna ivo mambo ivavo munotovakumbira kuti toita sei totaisa imimi sezvo musingaite mabuilding munoisa matoilets maona monamatira zvenyu muri papi because chinodiwa utano hwevanhu makaisa matoilets makuzivikanwa kuti pane vanhu vari kuita sei vari kunamatira uku maona izvozvo zvinokubatsirai munototsvagirwa pekuti munamatire because totoda kuti nyika ive nerugare maona asi kana paita zvakadai imimi mazongopinzwa paprosita nekuda kwokuti ava vanhu vasiri kuita sei vasiri kuwirirana zvonema muchiwirirana maita muchinjiko chaiyo chaiyo zvinhu zvingadai zvisina togoika memaita asi panhau yekanzumuzoyo zvayokwayai kumashuku taingopiwa nemadzimambo kana madzisabhungozi tatenderana kuti namataizvina matoileti tinovaka ikopa chimwe chakati motimisa inhau chitengoti vaita kuziva kuti pasquare mita yakuita mari but mafoni hambo edu zvese zviri kwazvo aiwa izvo tatendere tanzwisisa nyaya murunetsana apa ndeyekuti uichandengerwa ndo machechi ari kunamatira ndida mbotaura ini hakuna tipeti tistatis kana iriyo development sabhuku unoda development vari kuuya varoda kuunza mari munyika ini mambo ndinoda development handirambidze munhu anenge aida kuunza development zvokurwira kuti ndepaningi hapasi penyu mese mumasabhuri tu ndepekanzuru kanzuru ndiye muridzi welenzi iwe uripo kungochengetedza haurambidzi kana munhu aakuda uya kuzoita nzvimbo yayo uda kuzoita chimbi kanzuru yangobvuma udo ende aunoisa hamuchamurambidzi handidawirira iwe munhu wacho ada kuita ipapo munoenda kukanzuro unopuwa zvese uya sabhuku anokuana pake paanopinda ini mambo ndinopangu pandinopinda iwo ukazoona chawe wakuramba ungarambe development mazvidzwa hanzi vada kuita development munoenda kukanzuro pane vanonokupai mapepa edu kune mimasabhuku mochitsvagira vechechi kana kunzi pari kuafekta kana kuti ivo vekanzuro pamwe mimbomonetsana pamwe kanzuro vachatipo hapaite vanopega vacho kana vada hapaitewo then moningirina tetakumbira vechechi kuti mokurumidza kana mwana avanzi hapaita mohamaita kuti mufambire mapepa munoya kwamambo nemapepa ati kutaura munonombowa mafomu matatu yayo mochiregedza kumirira zvekuenda kuwaiting list moya nawo mafomu yayo mosainirwa nasabhuku moya nawo kwamambo kansera osaini then mochiita kuti kansera ndi achazofambisa kuenda kukanzuru kuti kwavanoita mameetings avo unopinda kwanenge